Takusangana zvakare pachirongwa The Village pano paDestiny TV. Zita rangu ndinonzi Stella Musha. Nhasi uno mangwanani vanhu vanoshandira pakona paRuzende naKwame pane murume ari kunzi asvetuka kubva mubuilding yepamusoro. Tataura naGad uyo anenge aine bhuku rekuti munhu ari kupinda mukati anonyora. Ari kuti iye murume yeye apfuura nepo akatoti ane kwaari kuenda mufloor yaataura inova floor yekutanga munotsvagwa mabasa. Asi vanhu vataura vati iye adonha kubva mufloor iri pamusoro-soro. Inini mamaka, inini ndakagara panapa papinda vanhu vakawanda. Vauya vachindika vakandibvunza kuti ko toda kuenda kupi Kobik, and then ndabva ndavaudza tichi loga in. Vachiloga in, ini handizozive kuti uyu munhu aita sei anyora kana kuti uyu haana. Ndongovaudza kuti vanhu chi loga in. Saka vanhu pavapedza kunyora ndakatogara panapa ndakuona vanhu vaita sei vachimhanya. Ndobva ndati ko vanhu muri kumhanya chii chiri kuitika? Ndobva ndita ndizvoni kune munhu aita sei adonha panzvabo. Saka inini panapa kuti ndisiye pasina munhu ndamhanya kuseri uko kunotsvaga chi mumwe wandoshanda naye kuti uya mundisarirewo panapa ndinoona munhu ari kunzi adi adonha. And then pandamhanya ndichienda kupi kuseri kwanga kune vanhu zveshuwa munhu uyu adarika nepanapa ndisingazonoga akatonyora sevanhu pane vamwe vanhu vakawanda handizozive kuti iye aloga here kuti ndeupi, because apa manemes akawanda manemes echikadzi. Imo mudenga mungazive kuti vanhu vanenge vachiitwa mabasa kuti mungazive kuti anga aita kufloipi. Ininika pangonditi Kobik ndizvitsvagira chi vanhu mabasa, but mudenga mune macompanies akaita sei akawanda. Handizonyatsokuziva zvangu kuti pamwe anga agara nechi misheni yake. Zvinokubatai sei kuti munhu matombotaura naye akati ane kwaari kuenda mozonzwa kunzi azvirisirikasi? Inini zvinotondibata kozi vatataura navo tataura zvakare nevamwe vakomana vaviri vati ivo nguva yadonha murume uyu vanga varipo zvekuti vanzwa kuputika vakatofunga kuti zvimwe kuputika kwevhiri kana kwebhatiri kucheuka kwavaita kwakuona kuti munhu anga azviwisa. Vakomana vati zvinhu zvikutovashungurudza zvekuti hazvisi zvinhu zvajairika kuti zvaitika kwavari nhasi zviri kutovatyisa. Tanchipinza madrinks edu pamuno mukati muno tema ndabata madrinks ndazva kuputika like vhiri remota kana kuti bhatiri ndopa ndiri kucheuka ndatotiza chimanyira muno mukati muno ndopa ndiri kuzoona anonzi chi tiri kucheuka ndiri kuona munhu akutodonha munhu adonha pasi munhu atorora nemunhingiri ndozvonhu zvandaona chiri panguva munhu abva mudenga uko waona pane vamwe vari kuti vamuona achitobva kudenga kusvika pasi. Tiri kuona isusu kuti munhu ari kuita kunge azviwisa inonzi iyo suicide. Chii chamungade kutaura mimi? Tiri kuziva kuti izvozvizvi kuchipatara kune vamwe vari kushaita kuti vodii kuti vaone upenyu, asi nhasi uno kuno mumwe munhu atora upenyu hwake. Chinoitika ndezvekuti zvinoitika mulife dzevanhu zvakawandisa. Vanhu vanosangana nezvinhu zvakasiyana-siyana. We have many difficulties atosangana nawo akasiyana-siyana. Munhu ndomunhu hatikwanise kumujaja. Maybe pane zvavo zvakaitika zvaona kunge like zviright zvatomunetsa zviright kuti atore life yake. Saka kujaja munhu based on maevents akadai sozvonetsa. Asi chii chamunofunga kuti mimi chingaitwa kuti vanhu vati avoid iyoyo kuti munhu anozotora upenyu hwake? Think educational awareness campaigns anogona kubatsira and takatira kuzama kuadresa issue yedrug abuse neunemployment muZimbabwe zvogona kutibatsira kuenda mberi. I think those zvinyanyonetsa mayouth zvokuti tofunga like hopo vamwe vari well established ndo vanotipa pressure yekuti isusu tonenge tiri we lagging behind, inozotipa pressure kuti tizosvika pakudai so. Hamusi kukwanisa kuziva here kuti mungazive kuti murume azviwisira panapa anganga ariwo kumakore akaita sei? Makore zvima 28 to 30. Zvichida kuti murume wechidiki. Chidiki, yes. Imi munofunga kuti chii chingaitwa? Ngatiti munhu aomerwa neupenyu asvika pakugumirwa, ndeipa advice yamungapa? Nekuti zvichida pane umwe munhu ari kutofunga kuti ininika zvina ndipfedze upenyu hwangu. Unongoshiya nyaya dzako nevamwe kana utsvaga rubatsiro kuvanhu unokwanisa kuwana rubatsiro rwakanaka uchitaura nyaya yako zvakanaka kuvanhu. Tataura zvakare nevabereki vati tinoziva kuti zvakawanda zvinoitika muupenyu hwedu zvinotishungurudza, asi tichinge taremerwa
ngatitsvagei vanhu vekutaura navo kuti zvichida tinokwanisa kuchengetedza upenyu. I don't think it's a good idea. It's a good thinking. I think kungoti vana iyo zvinezvi they're so desperate. Zvinhu zvavanoda kuita neupenyu hwanoda kurarama zvipindirani because the economy. Look at, I mean, handiti munotsvakwa mabasa. Maybe pane zvaangaida kunonzwa, maybe pane zvakatonzwa, maybe arodesana nemudzimai. But honestly, I don't think it's a good idea. Zvaita izvi zvinorema kuti I don't know how we can encourage vana kuti ngavarege kutora upenyu hwavo vega. They need kuenda kumachurches, vanoda kutobatsirwa chaizvo. Plus dai vakabva pamadrugs, if you mothers can advise them kuti zvemutoriro izvi vanofunga kuti vari kupedza nhamo, but it's just for a few minutes and then mangwana anenge akufunga kuti, so they always drunk. If you look at them, vana vari panapa vese vazhinji vakatodhakwa, haisi mhosva yavo, vari kutoshaya zvekuti. And I think we need help. I don't know how we are going to do it, but vana ava mukavatarisa hapana ari kubasa ipapo. They're doing nothing. Varongofamba. Look at them. All of them are young. Mungaziva here kuti murume uyu angange achienda zvekumakore mangani? Mambonzwa here kuti munhu akakura sei? Handina, but I think anga achinda kunopinda vanhu mabasa imomo denga 6th ne 7th. I think anga achinotsvaka basa. So we don't know kuti anga atopinzurwa because hanzi apinda manje pa imomo magadzi apo mungavabvunza vanokudza hanzi apinda manje. Anira mutumbi wemurume ari kunzi azvidonhedza kubva pabuilding yepamusoro. Chii chamunoda kutaura pamusoro pezvaitika izvi? Chandinoda kungotaurawo ndechokungoti kana kuti toti iye une zvanga zvichimuremera zvokuti pamwe munhu abva kumba wakabatikana azviri mufungwa make, ipapo pakaoma, nokuti unofanira kungoti wakaona zvakuremera mozova wakaona umwe munhu waunongotaurirawo kuti inini ndiri kukubatikana nezvokuti unotowana umwe munhu anotokubatsira nezano kuti aiwa haufaniri kusvika kudzamirwa kusvika pakadai. Ende uyezve nokusaziva kuti wotizive kuti kufunga kwake weipfungwa dzake dzaashandisa kana kuti pane kudini zvaitikawo, asi kana kuri kuti kuri kufungawo kwake zvakangooma. Handidi kureva nhema pano panorema izvozvi. Unenge wabva kumba zvosvika zvoitika zvakadai uri muno mukati mutauni, zvinhu zvakaoma, zvinhu zvakaomesa zvokuti kana kuri kuti ndisatani tinongoti dei vanhu tagona kuti tizive kunamata, kuti pamwe paunosvika pakuremerwa ukangonzwa kungoti ngandidane Mwari, wega unongokwanisa kungodzorawo pfungwa dzako ungoti zvandinoita izvi, nokuti izvi tichitarira pamwe ndibaba vane mhuri kumba kwavo, izvozvi mhuri iyoyo yasara pakaoma. Saka tinongoti vanhu tisasvika pakuremerwa kusvika zvakaita sezvatiri kusangana nazvo izvi, zvinhu zvinorwadza. Handidi kunyepa tosvikawo ndichitozvinzwawo ndiri kutobvawo kubasa kwandotengesera ndatomhanya baba wachinditaurira ndikati aiwa unongofanira kungonosvikawo, unogona kusiya ari munhu wokuziva. Saka zvarwadza, handidi kunyepa, zviri kurwadza. Ende tikatarira nekwaabva achiuya achirovera kudai pakaipa, zvinorwadza. Mama patataura naGadhi ati murume azviwisa uyu anyora kuti ari kuuya kubasa kwenyu mimi kunonzi kuHobbik kunotsvagwa mabasa. Mungatitaurire kuti murume uyu mamuonawo here asvika here kuofisi kwenyu uye zvazofamba sei? Hatina kumuona, anambobvira asvika, ende tichimuona munhu akadaro hatina kumbomuona. Fonawo pasvika varume tusha ndichiri kuzvirangara, ende information yevanhu vese vasvika ndaiona, ndainyora. Imimi munoshandira mufloor ipi? Isu tinoshandira mufirst floor kueastern wing, but munhu andorera kuwestern wing kune rimwe wing kwachisiri tinoshandira isusu. Saka munhu hatina kumbomuona.
I think pane kwanga achitoendawo somewhere kana kuti angopfuurawo sekuti aone mapindiro pane security ndosaka anyora kuti obhiki but haana kusvika ikoko. Hongu anga anyepa ke kuri kuti anyepa kuti ari kuuya kwenyu, asi chii chamungade kutaura pamusoro pekuti munhu arasikirwa neupenyu nhasi uno, chii chamungade kutaura? Ndisingazivi kuti chazokonzeresa kuti apinde mukati azviuraye chii, but dai ranga riri problem aingotaura akaotsvaga makanzelas anomubatsira kuita zvakanaka. Hapana problem inonzi haipere every time munhu wese anopinda mabhedhens mamwe akatioma but unongotsvaga makanzelas okanzela. Kana iri nyaya yezvinonetsa pane vakawanda vanotobatsira unongobatsirwa akaoita zvakanaka. Ndisingazivi kuti chamura chii. Imimi mati munoshandira mufirst floor, manzwawo here kuti murume uyu azvidonhedza kubva mufloor ipi? Hatina kunzwa, tazongonzwa vachinzi pane munhu azviwisira kunze kuzvisira, saka vanhu pavabuda vachinzwa ndopavanzwa kuti patanzwa vanhu vabuda panze vachiti chi auya kuobhika. Pandacheka vanhu vandaona nhasi handina kuona munhu akadaro pane vanhu vese vapinda. Saka hamusi kuziva kuti iye azvidonhedzera kubva kufloor ipi? Hatisi kuzviziva, uye pafirst floor apa anga aisafanira kukuvara kudai so. Kana akapinda mufirst floor haana kuuya kufirst floor. Zita rangu ndinonzi Stella Musha. Musakanganwe kuita subscribe. Uyewo hazvinei kuti upenyu huri kuoma sei. Vakawanda vamunokwanisa kunotaura kumapurisa chaiko, kune nzvimbo yekuti unonotaura navo kumachechi veukama shamwari. Tichinge taomerwa ngatitsvagei vokukurukura navo kuti tikwanise kusheya bhedheni yatinenge tiinayo kuti tirerukirwe tisazosvika pakuzvitorera upenyu.